Paul anoti achinyora mukati mebhuku ravakorinde, anoti kana tariro yedu iri pane zvinobatika zvenyika ino, tinonzwisa tsitsi kudarika vanhu vose. Zvaitaurwa naPaul akanga achiti izvo hazvibatsire kuve ne the small picture of something usina the bigger picture. Paul akanga achireva kuti izvo Mwari pakuitira munhu chinhu anomuitira akatarisa the bigger picture, haaitire munhu chinhu akatarisa the smaller picture. Why is it that good things do not happen to good people? Zvinoitika sei kuti izvo vanenge vanotya Mwari, vanonamata mweya nemuzvokwadi, vanotsanya kazhinji, vanoda kuteera principle, vasingade kurarama vachiguridzira, vanoda kuti zvinhu zviitike mune zvakanaka, rodhi yavo inenge yakarebesa uye isingasviki, anoramba chioko muhomwe anopiwa lift neanoita chioko muhomwe, anoti ini handingaroorwi nemunhu ari principled, anoshaya munhu anenge anomuroora. Zvinombofamba seiko kuti izvo mbudzi yewakaipa inobereka vana vaviri, mbudzi yeasina kuipa inomuka yakabiwa? Zvinombofamba seiko kuti munhu anotya Mwari ane mwanakomana mumwe chete anogona kurasikirwa naye, asi munhu asingatye Mwari anogona kuramba achingokomborerwa zvisingaperi? Zvinombofamba seiko kuti vari kutsvaka vana havana chikomborero chevana, vasingadi vana vanovaabhusa, vanovarasa, vanokomborerwa zvizhinji? Zvinombofamba seiko kuti mai vemba vakarongeka ndo vari kutambudzika, asi uyu asina kurongeka ndiye anenge ane zvinhu zvake zvakabatana? Zvinombofamba seiko kuti munhu akakura achitya Mwari, achiziva Mwari, achifamba naMwari, zvinhu zvake hazvisi kufamba, nyange muchato wake haunyatsoratidzi, hazviratidzi kuti ari kuendere kana kuti ari kudzoka? Zvinombofamba seiko kana Jehovha ari ishe wemunhu wese uye ari in control of everything else? Jeremiah panapa ari kubvunza mubvunzo uri very simple zvikanzi, Ishe, I am not questioning your righteousness, but I am questioning your judgment. Saka panapa Jeremiah akubvunza on behalf of these people kuti Mwari, I am not questioning your righteousness, but ndoda kukubvunza Ishe, marongero enyu ezvinhu munomboronga sei? Sei zvichiitika kuti vamwe vanorarama rafu vatori zvigwindiri, asi vanhu vari careful havasi zvigwindiri? Munhu ane plan haasviki, asina plan anosvika. Anoda kuroorwa haana mukomana, asingadi kuroorwa anaye, asina zera rekuroorwa ane vakomana, ane zera rekuroorwa haana. Muning'ina ototangira mukoma kuenda, asi muning'ina haana kurongeka samukoma. How come kuti Mwari imimi muriko kudenga, muri Mwari anoona zviri kure? I don't question kuti Jordan yakapatsana, I don't question kuti Red Sea yakapatsana, I don't question kuti makapa vanhu mana, I don't question kuti hembe dzavo dzakaramba dzichikwana, I don't question kuti makasika denga nepasi, I don't question kuti munoita nekururamisa. But mubvunzo wangu ndewekuti, ko marongero enyu ezvinhu munoronga sei if you are all that powerful? Vhangeri kana ichiparidzwa haiparidzwa according to the standards of men. Ivhangeri kana ichiparidzwa haiparidzwa according to the demands of men. Ivhangeri kana ichiparidzwa haifanirwe kumecha situation yemunhu. Ivhangeri kana ichiparidza haifanirwe kuti munhu afare paasingafanirwi kufara. Mwari paakanga achitaura nenyaya yeivhangeri akanga asina kupa munhu license yekuti ukasvika pane vanochema unovaudza kuti izvo don't worry, nhasi munoswera manyarara. Ukasvika pane vasina varume wovaudza kuti munoswera maane varume. Ukasvika pasina vana wovaudza kuti munoswera maane vana. Ukasvika pane asina mukomana womuudza kuti unoswera wane mukomana. Ukasvika pane asingabereki womuudza kuti unoswera wabereka. Ukasvika pane munhu asina mari womuudza kuti unoswera wane mari. Ukasvika pane anorohwa womuudza kuti unoswera wanga asingarohwa. Yanga isiri purpose yeivhangeri yekuti everything good will happen to you. Asi problem yaakunetsa nhasi ndeyekuti kana uchida kuti vanhu vazadze chechi, udza kuti vanhu vese muchaita mari. Kana uchida kuti vanhu vazadze chechi, udza kuti vanhu vese hamuzofi. Kana uda kuti vanhu vazadze chechi, udza kuti varwere vese muchapona. Kana uda kuti vanhu vazadze chechi, udza kuti munhu unorarama madiro Mwari anongokuitira chero wararama zvaunoda. Kana uda kuti vanhu vazadze chechi,
vaudza kuti murayiro waJehovha hausina basa. Kana wada kuti munhu avhadze chechi, muudze munhu kuti unoroora madiro. I am telling you, chechi inozara. Asi kana uchinge wapedza kuparidza ivhangeri iyoyo, haiziri iyo ivhangeri yeumambo, haiziri iyo ivhangeri inoponesa, haiziri iyo ivhangeri inopa rugare, ivhangeri yemahumbwe yekuti vanhu vafunge kuti zvose zvakanaka pasina kana chimwe chakanaka. Saka Mwari kana achidhila neni muupenyu hwake, he is not very much worried about the present. He is very much worried about what the present will do to my future. He is not very much worried about what happens now. He is very much worried about what happens now will do to my tomorrow. So when God makes a decision, he does not make a decision facing today. He makes a decision facing tomorrow. He wants to make sure the end, sezvaanotaura achitaura zvikanzi nekuti ndine pfungwa yandinayo mumusoro mangu, which is of the end, not of the then and now. So when God does things, he does them well. Vakakomborerwa vanotsungirira kusvika kumagumo. Problem iri kuita kuti vanhu vasatsungirire inyaya yekuti izvo iwewe unoda kuponeswa, but you are not listening to the gospel of the kingdom. You are listening to a different gospel. Iwe unoda kuenda kudenga, but you are not listening to the gospel of the kingdom. Iwewe unoda kutya Mwari, you are not listening to the gospel of the kingdom. The gospel of the kingdom did not promise roses. The gospel of the kingdom did not promise kuti zvinhu zvese zvichafaya. The gospel of the kingdom is saying, akakomborerwa anotsungirira. Kana uchitsungirira zvazvinoreva ndezvekuti vanoda kuti ufe havazokuoni uchifa. You be there. Persist. Bible riri kuti vanofunga kuti uchaenda hakuna kwaunoenda. You be there. Persist. Bible riri kuti vanofunga kuti kurwara uku kuchakuuraya hakuzokuuraya. Persist. Bible riri kuti vanofunga kuti uchafira mugota hauzofiri mugota. Tsungirira. Persist. Things will work out well. Bible riri kuti vanofunga kuti hauzoroorwi varipo, but iwewe do not get discouraged. Tsungirira. Why? Bible riri kuti izvo vanotsungirira kusvika kumagumo, they will get a perfect result. Therefore Mwari achitaura pavanhu, he forewarned us before kuti mwanakomana nemwanasikana, things will not be rosy for you, but akakomborerwa anotsungirira kusvika kumagumo, nekuti vakadaro vachaponeswa. Kuti pamazuva ekupedzisira our God shall intervene. Malachi anobva aburitsa pachena zvikanzi, and then they shall know the difference between anotya Mwari neasingatye Mwari. Our time will come, mudhara asumuka. Our time will come when God decides the destination. Our time will come. I am telling you, we are going to have the last smile. Shingirira, the Lord is with you. Persist, the Lord is with you. Persevere, the Lord is with you. It's not an easy road, but inosvikika. With God, we will get places.